Kumastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndauya nayo ndoda ndinge ndinokuzivisai kuti zviri kuitika imoziva zviri kuitika. So chiteera kana uri munyowani paSaint TV usati wasubscribe, please press that subscribe button, turn on your notification bell so that every time patino upload my videos you will be notified. Thanks very much for your unwavering support. Thank you so much. Ndikuramba muchitsigira. Facebook page redu iri kukura, Instagram yedu iri kukura, and follow our Instagram account yakanzi Saint TV official. Right, nyaya ndauya nayo zukuru inyaya yepakuwadzana. Handiti pakuwadzana ndo hazvina kuitikira kuwadzana. Right, kuwadzana yanga ichimbotrenda zvakanyanya pamazuva akapera nekuda kwelula party andimuchirikuziva, but nhasi yakutrenda zvakare nekuda kwemusikana anonzi iye Kimberly Rwizi, wekuwadza anobva kuwadzana ikoko. Handiti so this Kimberly Rwizi anga ane mukomana wake waanga achidana naye for over 4 years. Handiti so mukomana azoitawo izvo azukuru, zvinodadisa izvo. Handiti ukaona mukomana mazuva atodai kaanenge akuda kutokanda pakicheni hazvine zvatoita. Handiti but Kimberly ari kunzi abva atora ring aikanda kure akabva ati haasi kuda. Handiti haasi kuda kuchata nemukomana. Amene kuti kana uchidana nemunhu usingade zvekuroorwa naye, kudanana kwachona kunonzi kudiko. So muchinda abva arambwa ipapo nzi handisi kuda zvese izvozvo, hanzi hausisiri weklasi yangu. Ameno sister vanenge vakagraduata mai manje, but vanenge vasina kugraduata muupenyu hwavo. So sister vakutoona afanike kadegree kavanako katwa kemperi zvototi mukomana asina degree mberi kwavo useless. Ameno munozvona sevazukuru ndo zvaitikawo kune muchinda wezita rakatirizive, but watiri kuziva ndi Kimberly Rwizi wekuwadzana ndiyaita izvi. Ngataura nayo comment section kuti munofungei nenyaya yekupfugamira mabhebhi, zvinhu zvakangotanga umai manje. Isusu zero redu tatizvizive tatozvonawo zvakauya umai manje, chirungu chakauya umai manje, nekutenwa down kwaitwa proposal yabhudhi ava nasisi Kimberly. From Ango Send, the only Zimbabwean Ango, but not much love.